vari president wenyika savachamisa havafani kuonekwa achipwa hukura sembwa nekuti ndibaba vechi vemusha imbwa inofanira kunzikana kahukura inofanira kunzi futseke kwete kuti imbwa inowanika ichahukura nevatenzi vacho vachingohukura saka achaprotekta zvimwe zvino ndiani ende ndichitarisa vachamisa is not a man of violence munhu wevanhu ada kunzwa mashoko anobva kuvanhu kwete mashoko anobva kuna someone from somebody from somewhere and the moon another Zimbabwe even in a better future Zimbabwe even a better working condition Zimbabwe even a health system yakanaka sevechidiki murikuona dai vanga chidzwana hukura vechidiki nhasi vakata sambari kuna dhama vanotengesa ma drugs asa vanongo hukura asa vakwanisa noruma nokuti vanhu vavo vano sponsor ku drug dealer muchinyatsotarisa dai vanga varachamisa iri hurumende ine hurumende yavachamisa yakapinda vechidiki vanowanikwa vachaenda kumabasa vechidiki vawanikwa vachigara ma bridge vachiita madrugs chikonzero chekuti vachidiki vawane madrugs inyaya yekuti havana zvekuita munyika chava chekuita munyika kuwanda kwaita goridhe vachimomhaya vanongodzana nhingi ana nhingi.